vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, tichingoti mamuka sei kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handina kumbobvira ndakafunga kuti nerimwe ramazuva marriage yangu ichasvika pakuparara nenzira dzakadai. I never imagined. As a woman, you never expect kuti iwewe ndiwe unozosvika pakurambwa nemurume. Always we think that ndisu tinokwanisa kuita walk away. But my husband, he has since walked away and I really do not know what am I supposed to do. Ndichikutextirai kudai so handitozivi kuti iye aripi. I don't even know kuti murume wangu aripi kana hama dzake, not knowing kana kuri kunzi vanenge vachindinyepera zvavo, because ndinogara ndichitaura nawo like kuno kuprovince kwatiri kune vamwe vatete variko. Ndakatovabvunza kuti nai variko here ikoko, vakati no. At that time vainge vasati vaziva nyaya yacho, vakabva vandibvunza kuti why is it ndainge ndisingazivi kwainge kuine hanzvadzi yavo. Ndo pandakabva ndazovatsanangurira kuti ndainge ndakabatwa nemurume wangu ndiine ex-boyfriend yangu in bed in our bedroom. He then just walked away. Akasiya phone, akasiya motikari yake, and I really do not know where else to find him. Murume wangu munhu wekuti ainge achivimba neni zvakanyanya, asi ndakakanganisa. Hongu ndinobvuma kuti ndakakanganisa. All that I want for him is to return back home. Ndakaita hwembwa chaiwo kudzokera kumarutsi ayo. Ndaingozviudza kuti ne-ex-boyfriend yangu tichanzongova shamwari neshamwari chete paFacebook, because mushure mekunge tarambana ne-ex-boyfriend hatina kuzoita zviya zvekublokana kumawhatsapp kana kuzodeletana, unfriend each other on Facebook. Taingoramba tichingotaura zvedu paFacebook. Ndichitiwo kana akaposta mapictures ake ndaingokomentawo sezvandinongoitawo pane mamwe maclosest friends angu vanenge vaposta mapictures, mastory nei. So on WhatsApp tainge tisingatauri tose paWhatsApp, because kubva zvandainge ndakabva kuZim ndakabva ndazotanga kushandisa mafone numbers manyowani, achindikumbira manamba manyowani ndichimunyima paya. But paFacebook taingoti past is past, hapana pataizodanana zvekare, nekuti iye ainge atovawo nemukadzi wake, inini ndavawo nemurume wangu. So zuva ratikazobatwa wainge kuri usiku, murume wangu ainge asipo. This was after ex-boyfriend azuya kuno kuSouth Africa. Akati auya kuno kuSouth Africa, then it happened kuti he was in the same province where I am staying with my husband. Saka ndakabva ndazongomupa mafone numbers angu, then ndakazomufonera uri usiku. Ndainge ndichida kungonzwa kuti kwavainge vari sei. Ndakafonerana ne-ex-boyfriend yangu ndokubva azongotanga kungondiudza nyaya dzainge dzichinakidza. Ndikabva ndamuti kana aikwanisa ainge achifanira kuti ange achizomboya kundiona, kuti ange achizondiona, sezvo ainge achindiudza kuti ainge aine motikari yemurungu yaainge apiwa. And ndakati ndichinotarisa location ndikabva ndaona kuti it was roughly around 23 kilometers from the place where I am staying. Saka ndakangoti chingopfuura uchindiona, since it had been a long time. Apa achindiudza futi kuti mangwana acho vainge vachifanira kuti vange vachizodzokera kuJoburg. So ndakamuti huya unge uchizondiona, because nguva dzacho pandakamufonera it was just after 5. Ndakati ndamufonera munhu akabva ati okay ndiri kuuya. Takabva tatanga kutaurirana paya pacall kuzonosvika munhu achitosvika pamba. Ndakafara, and I then invited him indoors. Tikabva tatanga kutaura paya. I thought kuti he was going to leave early. So since I was already cooking, apa murume ainge andiudza kuti he was not going to come back home. Ainge akandifonera somewhere kuma 3 achinditi he won't be coming back home that night. Ndikabva ndatoboyekana paya. Saka I was feeling kind of like lonely. Ndokubva ndazobika chikafu chakawanda kuitira kuti uyo ndinge ndichizomboita nyaya naye, tichidya zvedu tichikurukura. And I wanted to know a lot about the wife, since Facebook aigara achingondidembera achinditi
mukadzi wake hamubati zvakanaka. Munongoziva kuti kana mava kuita nyaya munopedzera mungotaura for a very long time. So takaramba tichingotaura mukoma. I really do not know kuti chii chakaitika ipapo. Ndakangosimuka ndichida kuenda kunoita weti, then akabva azonditevera kubedroom kwangu. Ndikatoona munhu ava kutotanga kundibata zvokuti takazopedzisira tapinda mumachira, ende handina kana kumbogara. Ndainge ndisina kana kumbogara ndakazvifungidzira, ende handina kumbofunga kuti murume kwangu angabuda kunoshanda obva azosvika pakudzoka nguva iyoyo. Murume kwangu ndakazongokaruka avhura musiwo asina kana kumbogara, akanoka, ende ndaiti kana kuri kunzi vakauya motikari yavo ndinofanira kuti ndinge ndichiinzwa. But mukoma manashi hatina kana chatakambonzwa. Inini neboyfriend yangu tainge tisina kana kupfeka tiri mumachira naex wangu. Ndakavhunduka mushure mekunge ndaona murume wangu akamira pamusuwo, ende ainge achirakidza kuti ainge akatsamwa. Ndakazama kuti ndinge ndichichema ndichikumbira ruregerero, but munhu ainge akatsamwa. Ex-boyfriend achifungidzira kuti zvimwe kuda aikwanisa kuzourawa nemurume wangu. Paakangowana mukana akabuda ndokubva atotiza zvekuti kana chipfeko chake chemukati akachikanganwa, akangopfeka trousers ne-t-shirt neboots ndokubva atobuda ari speed akabva atotiza. Then ndokubva ndachizosara nemurume wangu. Murume wangu ndakazomutevera, ainge akagara kudining. Ndakati ndasvika kuya ndakambozama kuti ndinge ndichipfugama ndichikumbira ruregerero, ndichimuudza kuti zvose zvainge zvaitika it was a mistake. Munhu uyu ndainge ndisitomborina kana mafeelings naye, but akangoramba zvake ari zii ndokubva asimuka. Saka akaenda kubedroom, ndikabva ndazotevera kubedroom. Ndikabva ndaona kuti munhu ainge atova busy achirongedza zvake hembe dzake. Ndakavabvunza kuti vainge vachiendepi, havana kana kumbondipindura. Ndikabva ndati zvino hamuna kwamuri kuenda. Akangonditi handidi kukukuvadza, mira ndimborohwa nemhepo. Ndikati manje hamuna kwamunoenda nehembe nekuti uri murume wangu, handisi kuzokutendedza kuti unge uchibva pano. Akabva ati chindisiya ndinge ndichimborohwa nemhepo, otherwise ndinokwanisa kuzokukuvadza kana kukuuraya. Ndikabva ndati regedzai ndinge ndichimbomusiya ndione kuti movement dzake. Akabva azobuda mukomanashi. Paakabuda ini ndakambosara ndiri mumba because ndainge ndangozvipawo confidence yekuti semunhu ainge asiya makey emotikari yake mumba, it means kuti he was not going anywhere. Then ndokubva ndazongoti munhu uyu atova nemaminutes ari panze, let me try to follow him. Ndakabuda panze paya ndikabva ndaona kuti gedhi rainge rakatoshama, akangosiya akangorivhura. Then ndikatoziva kutoti munhu ainge aenda. Ndakabva ndatanga kutevera ndichita sekunge munhu anopenga ndichichema. I did not see him. Mukomanashi ndakachema ndikatenderera kuma areas kwose kuno kwatinogara ndichimutsvaga, but handina kana kumbomuwana. Ndainge ndichizviudza kuti pandichazodzokera kumba zvimwe kuda ndichazomuwana ariko kumba, but pandakadzoka mwoyo wangu wakarwadza because ndakangosiya madhoo akavhurika, gedhi rakavhurika. Ndikatongoona zvakaita saizvozvo, ndikatoziva kutoti murume wangu ainge atoenda. Ndiri kurwadziwa kuti nezvakaitika izvi handizivi futi kuti murume wangu aripi, ende kwaari ikoko handizivi kuti akandiregerera here kana kuti akatoita move on with his life. Chinondirwadza ndechekuti hama dzake idzo hadzisi kuda kundibudira pachena, vanongonditiwo naivowo havazivi. Ko vanogoziva sei kuti murume wangu aripi kana inini ndainge ndichigara naye ndisingatoziviwo kuti aripi? So handizivi kuti kune kumwe here kwaari kugara, kuti akatowana umwe mukadzi, kuti ainge agara here aine umwe mukadzi. I really do not even know. As for my husband, he was someone uyo ainge angori nekabusiness kake. Believe you me, ndakatevera kugarage uko kwaainge achishandira. Then ivo vakatotiwo kubva musi iwoyo paakadzoka kumba kusvika pari zvino haana kana kuzombodzoka kubasa. I don't even know kuti murume wangu aripi, but I suspect kuti vatete vanenge vari kuziva kuti murume wangu aripi. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndingataura nehama dzemurume wangu nenzira dzipi so that vange vachizokwanisa kundiudzawo, kungondibudirawo pachena ndinge ndichingoziva
kuti aripi. If he is okay, at least I will be fine. Ndinokwanisa kuzoitawo closure, ndobva ndazoitawo move on with my life. Iko zvinozvi kana kuri seusiku ndirari ndinenge ndichingoyeredza misodzi ndichingozvibvunza kuti munhu uyu aripi, kuti akafa here, akaroora here, akaenda kumusha here, akasangana nenjodzi here, paakabva pamba akapondewa here. Ndo mibvunzo yandinenge ndichingozvibvunza, ndichingochema, ndichishaya kana mhinduro. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Munozviona sei vedare kuti munhu unoramba uchingotaura naex wako muri mafriend zviriko here izvozvo kuti vanhu vanenge vakambodanana vakambosika vose bonde vanonzi vanokwanisa kuramba vari mafriends? Zviriko here? But tarirai muone kuti kwazvakazosvitsa vanzvadzi vedu kuti hanzi ndakazongomufonera ndikati uya undione, the next thing hanzi tainge tatova mumachira tichitoita bonde. Pakaipa. Let us talk about that issue in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukomanashi handitozivi kuti why is it ndakabatwa nemweya wakashata kudaro, but mumwoyo mangu ndakangozviudza kuti chandainge ndichida kungobudirira chete, nothing else. And ndainge ndasvika palevel rekuti ndainge ndapererwa neupenyu mushure mekunge ndaroora. Ndakangoitawo zvekungosangana nemusikana wangu pasocial media. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichigara kumupumalanga, ndikabva ndazoti kune bhebhi rangu ndainge ndichida kuti ringe richizoya kuSouth Africa. Takanetsana because iye ainge asingade kuti ange achiuya kuSouth Africa, achiti kuSouth Africa ndinotya eni. Ndakamunyengerera kuzonosvika achizouya kuSouth Africa, ndobva tatanga kugara tose semurume nemukadzi. But nekuda kwekuti mari yandainge ndichiwana yainge iri shomanana, ndainge ndisingakwanisi kana kuti ndinge ndichienda kunozvizivisa kuvabereki vake. Zvino ndakabva ndazoudzwa neumwe womukadzi uyo wandainge ndichishanda naye paprice pandainge ndichishanda. Ndakabva azondiudza kuti kuma-areas ekwavo kwavanogara aiziva umwe murume uyo ainge achiita zvemagic money. Akabva ati anoshandisa zvipo zvinenge zvagara zviri pauri, obva atokupa magic money yako. So mukomanachi takangotaura tichita sekunge dzainge dzingori nyaya dzepabasa. Then ndikabva ndamuti aikwanisa here kuti anga achizoenda neni. Amai ivavo vainge vari muchangani, vakabva vati kana yava nguva yavo yekuti vange vachimbodzokera kumusha kwavo, kana ndainge ndakasununguka taikwanisa kuenda tose. Ndakabva ndafara mukomanashi. Zvino nguva yavo yekuti vange vachizotora leave vachienda kumusha kwavo kuMozambique yakati yasvika, ndokubva ndachizoti ndainge ndichida kuenda navo. Mukadzi wangu zvake akanzwisisa. At that time tainge tambotambudzika kuti tinge tichita mwana, but panguva yacho iyoyo pandakaenda kuMozambique ainge atova 1 month pregnant. Ndakaenda kuMozambique navo amai vaya, ndokubva ndazosvika pamba peng'anga yacho yainge ichigara zvakare muvillage imomo mavainge vachigara amai vaya. Zvino ndakabva ndazoudza ng'anga iya kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichipiwawo magic money, zvikanzi zvainge zvisinganetsi. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichisarudza munhu uyo wandainge ndichida kuzochekeresa ainge ari pamwoyo wangu. So ndakabva ndazoti mukadzi wangu ndiye wandainge ndichida kuti ange achizova sacrifice yangu. Saka ndakabva ndazopiwa magic mirror, ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichidana zita rake. Akati ndapiwa magic mirror riya pakabva pazotaura izwi iri rakataura rainge riri remunhukadzi. Zvikabva zvazonzi yainge iri hama yainge yakasofa kudharadhara richiita sekunge zimbuya iri hama yemukadzi wangu wandainge ndichida kuchekeresa, because izwi racho rakataura rakati, ko iwe umbori aniko uri kushevedza mwana wangu kuti ange achiuya muno mudare? Then sekuru vaya vakabva vachizotanga kugadzira mishonga vachiitira kuti munhu uyo ainge ataura vange vachimupedza simba.
sekuru vaya vakabva vazondiudza kuti taisakwanisa kuti tinge tichizadzikisa mhiko dzacho. Ndikati ko why? Vakabva vanditi nekuda kwekuti ndainge ndisina kumuroora. Ndakabva ndazodzokera kuSouth Africa. Ndakati ndadzokera kuSouth Africa ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichiunganidza mari. Ndakaunganidza mari yangu mukoma, then ndikabva ndazotumidzira, but this was mwedzi wechinumber 3. Ndikabva ndazotumidzira sekuru vangu uye zvekare nasekuru vake vakabva vazvienda vakanobvisa zvakare ikuno. Ndokubva takumbira list vakasiya vabvisawo zvishoma izvozvo zvandainge ndichiafoda, ndichiti ndainge ndichazoenda naye tichizonopedzisa kuroora. So ipapo chandainge ndichingoda ndechikuti ndinge ndichingogamuchirwa nevekwake sezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya. By the time apo pandakazodzokera kuMozambique, pamuviri pake painge pava kutonanavira kuma4 months, ava kutooneka kutoti munhu uyu ane pamuviri. Ndakadzokera zvekare kuMozambique ndiri ndega, ndikadzokera mudare mavo sekuru vaya. Ndakabva ndazopiwa glazi zvekare. Zvishuwa ndakati ndapiwa glazi ndikabva ndadana zita remukadzi wangu, ende ndakati ndakatarisa kudaro ndokubva ndatoona kutoti mufananidzo wemukadzi wangu wakabuda makaremo muglazi. Ende ndakabva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza nekuti yainge yatova nguva yake yekuti ange achizofa. Saka ndakabva ndazopiwa huku, glazi rere ndikabva ndanzi ndinge ndichizoriisa pasi. Ndakapfugama kudaro, huku iya yandakapiwa hanzi iyo kuzonouraya kwandainge ndichazoiita ndokamufiro zvekare kaainge achazoitawo naiyewo. Ndakabva ndapiwa bakatwa ndokubva ndazouraya huku iyaiya, ndikabva ndanzi ndinge ndichimwaya ropa riya pamusoro peglazi. Zvose izvi ndakazviita nekuda kwekuti ndainge ndichida mari. Ndakabva ndazodzoka kuSouth Africa, then mwana wake waainge akatakura mudumbu akanzi ainge afira mudumbu. Izvo zvakazokonzeresa kuti tinge tichizonetsana, ndokubva ndazomuramba akabva azodzokera kuZim. Mushure mekunge tarambana ndakazombogara for nearly 5 months ndiri muSouth Africa ndiri ndega, ndokubva ndachizodzokera kuZim ndichimunyengerera iye achitondiramba, because ipapo patakazonorambana mumba mainge mapinda imwe nhamo. Zvose izvi zvakaitirwa kuti iye ange achizosvika pakundiramba asandifunga zvekare. Hama dzake dzaitotaura naye dzichimuti dai wadzokera kumurume. Worst of all, pandakazodzokera kuZim paakanzwa kuti ndainge ndava kuita zvechikorokoza kana hama dzake dzakabva dzazoita give up. Then ndiriko kuchikorokoza kuya ndaiva nemushonga wangu uyo wandaishandisa. Vanhu vazhinji vainge vava kutondiziva kuti kana vakakorokoza vaineni kana tikagara tabata bhande rinenge riri bhande rekurevesa. Mukomanashi takabva taita mari ndokubva ndatanga kuita zvegold buying kuzonosvika ndichizoitawo maini yangu kasmall claim kandinako. Ipapo ndo paakabva azoshayika. At that time ndainge ndiine hari iyo yandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga, iyo yaigara iri pasi pemubhedha. Musi waakafa mukoma ndakatozviziva, ndakabva ndazomuka ndichinzwa mamovement pamusoro pemba. Zonosvika ndava kunzwa mamovement pasi pemubhedha, ndakaburuka pamubhedha ndokubva ndazotora hari iya. Ndikabva ndaona kuti mainge muine kamwe kapuka kainge karimo. Kapuka aka mukomanashi kakabva kazotanga kurutsa ropa, kakaramba kachingorutsa ropa kusvika hari iya yazozara. Ndikabva ndanzwa voice rakati iropa remukadzi wako ndo randichanwa, ende kuzonosvika richipera ropa iri ndichange ndichizongokupa mari chirara zvako. Ndokubva ndadzokera pamubhedha ndikabva ndarara. Mangwana acho makuseni ndakabva ndazoona kuti mumba mainge muine bag rainge riine mari. Ndopandakabva ndazofonerwa naamai guru sisi remukadzi wangu ndichiudzwa kuti ainge ashayika. Ndakabva ndangoti nematambudziko, asi sezvo tainge tiri vanhu vainge vakasorambana kudhara, ndakabva ndaona kuti there was no need yekuti ndinge ndichizoendako kurufu rwake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Yo, zvakangooma hazvo vedu we.